Wonderful morning. Spend sitting as a judge at the Nelson Mandela World Human Rights Moot Court competition hosted by the University of Pretoria at the UN Palace Destination in Geneva. Sabina Mashogo, to not our father Mahere anga wane long term as an associate can task a community pa Zim politics. Our Mzana Nas Iowa Achimore Savan Acho Zapam Soro our pay. Event yaka attender is the judge. Sabina Mashogo yato kwa nufa zaime rudbo subscribe ole kwa tina on the bell icon. Tipina pa indo pake anyora achiti. I'm incredibly impressed by high standard of mooting displayed by the teams participating and grateful that Mandela's legacy and will to build a more just society live on. Mashogo yato kwa pana pana nufa zaime era achiti aiwa in South African Pretoria angari impressed aiwa ni mad models reverse display one vanhu apa nawo pave commemorator Nelson Mandela World Human Rights Moot Court competition do mashikana tokona fadzai mairi musika kangang kuti fadzai mairi akano presenter nawo awa yema human rights violations munyika yeZimbabwe ari kuya chiva commemorator aiwa vachirangara Nelson Mandela munoza Nelson Mandela aiva munhu aikoshesa human rights. Fadzai Mahere anotora the opportunity yekunopresenta kuti aiwa munyika yeZimbabwe human rights are being violated. Rudzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro aiwa muchiona mumwe muzimbabweni wenyu achinotorwa achipuwa opportunity yekunoita judge paevhendi yakadai. Pine comment section imeni mutize mafunguro enyu usaona subscribe kulaika chinotona the bell icon.